aja mari endo paakatanga kuita zvokuita mhene nomanigerian kuti aitamba sei, ndobva atsvaga maita 400 kuvanhu. manigerian achibva uku mhene kuti aita semufoni. manigerian chi imi anewe mainvestors. Investors. Alright, okay. Alright, makaita business rehuku nemunigeria. Nigeria akakupei chi? Haana kuzosvika pakundipa chinhu nekuti takafeila kuita meet the target yaitauri. Alright. Soro ichangamira, soro imakorokota, soro vateereri. Inini ndiri kuuya kuramba bhatitapuwa jumbi nenyaya mudare yekuti ndakamunanga huroyi akaenda kutorera protection order, asi tapuwa jumbi akabudisa pfuma yangu musha mangu, mombe madhonza mairi akandibudisisa. Saka ini ndakomburena kuti ndiri kudawo mombe dzangu idzi dzidzoke. Iye akabva andoti wakandinanga huroyi ndobva andiitisa kudaro. Saka inini ndati bhatitapuwa jumbe ndakomuramba mudare rinero kuti akabudisa mombe dzangu izvozvo ndiri kunetseka chokutorimisa. Taure? Ndaperera ipapo changa. Taura tizwe nyaya yenyu zvakare. Bhatitapuwa jumbe ndakamupa gopuro rokuti handichamudi nonyaya yemombe dzangu. Iye ndobva aenda kuti wakandinanga huroyi kudare. Inini ndobva abva aenda futi kukoti kutoti unosagani unotsvaganiki protection order. Protection order. Saka kuda kundivhara inini panyaya yemombe dzangu dzakatorwa musha mangu nenyaya yake madhonza mairi. Saka munoda kumurambira madhonza maviri? Hazvizo kutotanga izvozvo. Panotoona nezvimwe zvakatoitika mumashure. Hatina mwana. Hamuna mwana? Hatina. Makatorana rini? 2010. 2010. Hamuna kuita mwana? Wakabvisa pfuma here kuna? Ndakabvisa mombe 3 nemagirosa zvese zvanambudzi ndakabvisa. Wakabvisa. Saka madhonza matatu achi chiri kuitika chiriudzawo chinokonzera kuti ndakuramba mudzimai? Chakaitika changamire ndechekuti ini ndino madzimai mairi. Madzimai aya ndakavarongera kuti madzimai munofanira kuitawo imwewo project yenyu. Ndobva ndavatengesa mombe inini ndikati chiitai project yehuku. Saka paprojekti yehuku iyayi uyu mukuru iyeyu akabva atora mari yese ndobva aja. Uyu ndio mukuru ero? Ndiye mukuru. Ndobva aja mari yayi. Aja mari ndobva akatanga kuita zvokuita mhene nomanigerian kuti aitamba sei, ndobva atsvaga maita 400 kuvanhu. Manigerian achibva uku? Mhene kuti aita semufoni. Manigerian chi imi anewe mainvestors. Investors. Alright, okay. Saka vadaro manje vakanotsvaga mari nda 400 yezvikwereti. Ndobva mari yaya vakanditi yakanyura. Vainyorera handikuzivi. Ndobva vanotora imwe 400. Saka 400 yaizodzoswa iri 560. Ndobva mari yeyu chinhu yanyura. Ini ndobva ndamuti yopaenda kunonyudza mari ende bva ndamuti pamuri kuenda kuHarare chitorawo chimanilingi chamundidhorerawo mari neta 190. Akabva auya achiti ndatorawo nematsotsi mari iyayi. Saka vanhu mombe 4 ndio dzamukanikira madhonza ndio amukatengesa kuti muone mari yekuvapa yekuzoti vanhu vai vakazouya vanhu vakaza kuti vakudhimanda mari dzavo, vakuatacha vakuda mari dzavo ndibva matengesa mombe. Imwe yacho handida kutotengesa akangotora yakadaro. Madhonza makandizve mairi. Imwe yacho ndiyandikazotengesa ndobva yaita 520 ndobva ndazowedzera 40 kuti yaite 60 iyayi yaidiwa nemunhu wakatorera chimbatso.
Okay, vakanotora chimbadza. Mushure mekunge mavapa mari kuinvesta. Yekuti ita maproject. Yakangonyurawo yakadaro. Yakadaro. All right. Itai tunzwe amaini. Hai nini kuiramba. Chaurisa chaizvo. Chekutanga. Inini tishionana na baba. Vakandoona 2009. Ndaidzidzisawo pamvurwe hai. Nditoriwo mudzidzisi. Saka nekufambidzana kwatakazoita tichifamba kwenguva vakazonotora mai vavo kumusha vakauya kumba uko zvikanzi manje iwewe kuti uchirambe uchienda kubasa uchiripo here pachikoro handisisipo makaita semangarita hanzi kuti uchirambe handina kuritaya kuti uchirambe uchienda kubasa nokuti nii ndakaita yekusona iyi pamutarepoli saka ndangosarwa 6 months dzangu kubelvedere teachers college kuti ndibva ndaite qualified teacher saka panguva yandanga ndichiprocessa kuti zvinhu zvangu ndiite ndopandakaonana nababa patatorana zvikanzi manje kubva watora payslip yangu nditori nazvo muno mapayslip yangu nemavhocha takagara paveranda takukombeya zvinhu zvedu kuti tarisai muone mari iri kubva kumunda yakatowanda kupfuura yamuri kushanda madii masiya taita zvinhu zvedu zvese pamwe chete tiri paground inini zvechokwadiwo mva ndasiya zvezvezvo kuti ndichirambe ndichienda kubasa ndobva ndasiya ndakugara pamba saka kumunda kwedu kune makudo munda wedu ndouri kuchiro taimukira makusense now 5 unenge watowa kumunda uchizodzoka nguva ino unenge uchitoadongorera mugoma asati aenda uchimirira kuti kana kwazodai ndoenda kumba kusvika zvabva izvozvo 10 years zedu tichigara raramo iyoyo pane kuendeswa kuGMB kwese kana kuma-inputs vakatonyora ma-affidavit anoti ini ndofangwa kunotora mapepa zvese zvinodiwa kufambira ma-inputs kudini ndindaenda tikakohwa ndotigore resai kukohwa muna July August tenge takamirira tainamata kurumizai kumhanya panyaya yemaprojects tiri kusvikapo tainamata pamwe chete tiri kumasowe saka tiri kumhanya kuenda uko ndokwakabuda programu yemaprojects saka zvadaro ini semunhu anga arwadziwa kwenguva refu nekuti pavakandisisa vakati mari yauri kuda iyoyo kubasa ndichakupa chisiya zveukutiite zvepano saka kusiyawo kwandakaita handino kana sendira ndakapiwa kunzi ndinotiwo ndiito zvangu diploma ndinaro kusona chero chese ndinosona mauniform zvese zvanonzi kusona ndinoita but hazvinonge zvabudikira kudaro nenyaya yekuti vaingondikira mukati kuti hatidai kusvika wazoti manje basa riri kukuwandirai tichitorei imwe mudzimai akubatsirei saka zvatakawirirana ndezvoti kana baba vachinge vatorawo adzimai pamba mukadziwo takavaka musha vanga uri 3 rooms dzikaita 5 rooms tikavaka toilet nebathroom ndakasvika pane zveuswa kusvika ndavaka musha wedu musha wavo kutarisika mapikicha ndinawo kana muchida proof zvese zvakutarisika zvakubatika ndopakazoya mainini muromo wekutanga wakandidurira pachiuya adzimai avo vakagara apo neT-shirt yewaiti apo ndopavakanditaurira kuti midziyo iri mumba muno yese hapana chako nekuti mukadzi wangu andiri kuda auya musiye ashandisa zvese zviripo tati gare ndikati aiwa amainini wane kodzero yekuti vachivakirwawo pavo nekuti ndandaona kuti magariro acho ndaakuzwinyingwa handisisina mufaro nababa handisisina kusununguka nababa ndandangowo munhu murandowo zvakari kugara saka tiri pakati penyaya iyoyo vapauyawo investor akandiwana pawhatsapp pabusiness whatsapp akabva atondiaprocha zvakanaka musi wazvakatanga ndakatovataurira tenzi wangu tariraiwo muone pane munhu uyo andataura naye ari kuti anonzi ela sizwe kuNigeria ndikatovatarira maconversation ese ataikurukura tichidzika nenyaya saka ari kuti iwe ukawana mari yakati tinodai ndikabvunzawo yekumasowe kwedu vakanditaurira kuti ukazvifamba zvakanaka nenguva yavanenge vachitaura zvechikwadi unobudirira nokuti mainvesta hongu ndakazotsvagawo pafacebook vanhu vacho vari kulinga naye ndikaonawo vanhu vasvino ndikatozotaura neumwe mukadzi wekumarondera anotadhila naye munhu iye akati inini zviri kutondibatsira kana aindinyepero handizivi
Saka panyaya kuti takaita huku tikatengesa huku dzedu tatoita bhizinesi remabroiler. Saka mai ndini vakarwara tatasarwa nehuku mufiriji. Vangoti inini manje ndiri kurwara ndiri kuita nyongo kuti ndichidya mavheji hazvichaita. Ndakuda kuti tichidye usavi. Huku dzebva tasheyana. Tambobuda tienda kumvurwi kunoshopa kunohodha. Takasvika pane heti. Sukanzi inini mwana wangu arikuda kuti kuri kutonhora kuti tichisiye zvakadai hazvichaita sei hazvichaita. Chiregai ndichingotora heti vana vari kutonhorwa. Saka taiti inini kuti ndichaona nguva yekukurukura natenzi wangu sepakutanga. Zvese zvavari kutaura taitowirirana. Musi wacho wandakaenda kuHarare ndichizobirwa mari. Ivo vari kuti hanzi wakaita mesi nemari. Ichi chatisi ichi ibhizinesi rangu randinoita. Zvimwe zvirimo zvandikakuratidzei mabhizinesi hobha andinoita anondibudisira zvimari zvinongouya. Saka pavakandibvunza kuti zvichafamba sei ndikavataurira inini kuti zvinhu zvangu ndikavataurira inini kuti inini mari ndine dzimwe mari dziri kuna pelonzi kuHarare ndinosona magemenzi. Kana ndatumira magemenzi ayaya zvichandibatsira kuti kana ndakukolekta mari isaidha ndinomuti nditumire kana kuti ndinomuti hodha futi zvimwe unditumire mari ite sei ichiuya panzvimbo. Saka kana zvichinga zvadaro ndinoona kuti zvinhu zvangu zvinondibatsira. Saka ndidzo mari dzandaivataurira idzodzo kuti aiwa ndine mari yangu imwe iri kuna pelonzi. Zvairi kuna pelonzi ndichanokolekta kana ndaenda ndochiona kuti zviri kubatana sei nemari yamuri kutaura. Saka chavaizoita vaibuda unofona pavo vega mainini wasipo maodhiyo acho arimo. Ndokurukura navo vakati alright kana muri kuti ndiro zvaataura itai tione kuti zvichasvika papi. Alright, makaita bhizinesi rehuku nemuNigeria. Nigeria akakupei chii? Haana kuzosvika pakundipa chinhu nekuti takafeila kuita meet the target yaitaura. Alright. Makaita bhizinesi rehuku rakanyura harina kubudirira. Nderekumba tikaita remapo taitosina baba vakumba rakanyura. Tikazorima kumunda. Mombe dzakapinda baba mombe. Vakabhadhara munhu wandakataura naye pa400 yekutanga. Yakairi pa 300 yekutanga mashoko. Business peno uko ane mombe dzake. Ndiyo takataura naye vatipa mombe. Saka yangati mombe iyo indaida kubhadhara mari iyo indaida kubhadhara vashandi vangu kumunda. Aikupire chii mombe maida kutanga bhizinesi? Pamari yandaida kunobhadhara kuti nditange kubhadhara mari dzangu dzemainvestments. Saka tenzi mbawatizvoni mazhou auya ari kuda mari yake. Saka ndakubvisa mombe ndivhare nyaya iyi. Ndobva wabvisa mombe ndobva wavhara nyaya. Saka pane tatowirirana tiri kwemweshi tu tanga tiri katebho kedu kekuti alright tochidini tione kubalansa zvinhu. Patanokwereta baba vainzi vapiri vakauya kumba ndakaona phone number dzavo kuna mai chatora pagroup rebusiness remuwadi medu. Padatora nhamba idzodzo mandataurawo nawo nekuti inini chinangu chimbadzo kachi hongu pachimbadzo apa inini ndaiziva kuti mari yangu ndinoikavhira sei. Saka chakaitika ndechekuti baba vakabva wamhanya kunoita overreact. Mazomuwana sei piri uyo azokupai mari sei. Ndobva ndavagashidza ndobva wakutengesa mombe yedu funga wakatoitengesa kwemwedzi wese wakachengeta mari. Ichinzi mari ndiye kuti havana kutaura chinhu kwandiri. Imba katengesa muchiti ndiye ndaitoziva kuti munhu yari kuuya because wakatosainiswa kuti inini mari yangu chimbadzo. Saka makatengesa kuti mubhadhire chimbadzo. Mari iyo kana musina kusvika ipapo mari yangu inowedzera. Asi yaitaura maconditions ake kana munhu akundika haasungwe tinotaurirana. Wobhadhara hafu yauinayo iwe yacho uzopedza kana kuti unobhadhara yauinayo kana unobhadhara interest wakabata yauinayo. Amainini havasi kuitiwo mabhizinesi? Akabva apfira ipapo. Amainini havasi kuitiwo bhizinesi here? Izvozvo hapana. Asi vakamboita vari vese iro randakutaurirai. Vakamboita vari vese ndivo vanyura. Alright. Mirai. Vese akamboita bhizinesi varanyura. Ndo rine mombe dzamukaita sei? Dzamukazodai. Rekutanga changa ndorengerera ndati ndowaitise nyaya dzehuku. Iri ranga rarake ega. Uyu ranga rarake ega. Ndo rakazoburitsa madhodza maviri. Isina inini mukati.
vanga vakumhanya neaundi ma ivo vandiani kwa vako iwe madzimai avo ndio mudzimai mukuru alright ndio mudzimai mukuru imhuri yako iyi nai asi kuda wanga uchibuda zvako aiwa ka ndina unzuri dai pasina nyaya yemadhonza wanga uchibuda zvako wanga usingambomuramba saka uri muramba nemadhonza ndikumurambira madhiri yake ndiasingakoni machi madhiri yake aya ndiyagona iye akadzidza inandi akanopindira pamberi na ningi wakusvika kudzidza kwake no kwete kudzidza kwake chakaitika chokuti izvozvi zvaakutaura izvi zvazokudakisa chikoro chake inini ndaiva ndirimo veteran ndakaita chisoja 26 imba yari kutaura takavaka tese handambovakana imba aiwa uko handina basa nakoko ndinyaya yekuti ndiri kushupika pana kuti mamboshuva vangagone kuti rambanai nemhaka yemadhonza kana ushaya nyaya yemaningi mambo vangagare dare shuva rekutaura kuti mimi because pane madhiri mukadzi ari kuti madhiri ari mumba make saka ngaarambwe muchivanhu tingapedza nguva panapa muchivanhu pachivanhu patsika dzechivanhu mudzimai kana murume anorambirwa zvinhu zvaningati zvitatu zvinokoshekedzana necriminal law hazvina kunyanya kusiyana asi zvinhu zvingani zvitatu chokutanga ndechekuti mudzimai kana murume akarwara kwenguva yakareba asingagone kuenda kuzadzikisa basa rake repabonde murume kana mudzimai murume anobvume kuti kana kuti mudzimai anobvume kuti ndagarisa vedu we ndiri kushungurudzika handisi kuona upenyu pakurwara kuita chi munhu saka ndakufunga kuti zvina ndisiye ndisemere chi ndochekutanga chechipiri munhu akapenga zvokutoti is beyond repair murume anogona kuti kana mudzimai agona kuti ndakusiya chi murume kana mudzimai chechitatu murume kana mudzimai akabatwa nechikomba upombwe anosiyiwa kuchivanhu munhu akapuruvwa kunzi muroyi murume kana mudzimai anogona kusiya chi mumwe wake handisati ambunzwa panoti ndoda kurambira munhu nekuti pakaita madhonza emombe iwo wakaita chinhu chakanaka inhingi chakanakisa zvikuru chaizvo bhizinesi rinokura richidonha ende kana kuti bhizinesi uchitanga bhizinesi unofanira kutarisira kumarisks handi munozaka unofanira kuita marisks kuti shuwa ndakupinda bhizinesi asi ndogona kuti asi ndogona kubuda ndisina kana chunhu ndogona kudonha kana ndogona kuita sei kupika saka munhu haangapanisirwe ka kuti iye anga achida kuita investment ari mumhuri mako iwewe kuti mutobatsirana kuraramisa upenyu hwenyu muti just because madhonza iwaya madhonza acho iwaya akamboonekwa sezi mamusiri mese here pamadhonza acho iwaya akauya membo dzenyu ndinge ndine mukadzi wangu akashaya ndikatenga naye mombe akuwakamushawo iye ndakavaka naye kicheni yake nematoireti nebathroom ikati zvakanaka kaizvozvo saka chaipa chiipa yemadhonza chete yokuti pfuma yandikashanda nomwe mukadzi yoparadza nomwe mukadzi taurai izvo pamusoro imamo mimi mungadai ndichitofara kuti mudzimai wangu anobata-bata uye anoita kuti mari ipinde mumba ini kana ndikanyatsotarisira panhau yeichai hapana pamunoya makanyatsokumburana kana yachoti personal kuti 1 on 1
asi kuti panhau dzaingoitikawo dzokuti amai dzimwe nguva pavakakwereta mari kuchimbadzo vaitoda kuti dai chimbadzo chiro chakabuda zvakanaka, imi mungadai makatofara inini kuti musha wangu wabudirira. Zvinoonekwa kwezvendowo kwazvakaitawo imimi makatokwanisawo zvakari kudzivirira mudzimai wenyu kuna kuti maitomuda futi stadium nokuti makakwanisa kutengesa mombe mudanga yemwe mudzimai. Chamungatoita apa ndechekuti mudzimai kana uchinge waita mari yakati odzosera mombe yemaiguru kana dzatakaita pakutanga izvi hasi zvedu dzidzosere pakare zvitongori nani kuenda nenzira iyo pakuti murambire mukadzi pasina mhosva. pamusoro chamamiro ini ndini hanzvadzi yemwanasikana akagara. Ndofunga mumashure mekunge wabvisa mombe dzavo vachiti vakaendesa kubhadhara vakandidaidza mukwasha akataura kuti ndozvandaitwa nehanzvadzi yenyu, saka ndoda mombe idzodzo ndiri kudzida kuti ndidzibhadhara. Ini ndikati aiwa mukwasha waita zvakanaka, kana kuti unoda kubhadhara mombe dzako hatisi dambudziko. Iye zvinezvi ona paane nguva kana kuti panoitika zverudziye zvinezvi ndonganga rigore rapera pandakazvipira munenge muna September here. Ndikati aiwa kana kunze kwachena, zvinokunze kwachena ndikati tichakugadzira mombe dzako ndonga ine ndinoita zvemining promo. Saka mwaka wakwana manje ndanga ndauziva kuti right tikangomirawo zvishoma tokwanisa kugadzirisa kuti timudzodzere pfuma yake. Saka dambudziko rakazoitika manje rekuti taakugadzira kuti ndichiona kuti tichagadzira pfuma ndaifanira kubatsirwa naye mwana wangu kuti zvinhu zviite, asi hazvina kuzomira sekudaro manje kuti achipiwe mukana wekuti tichizvishande. Ini ndaida kuti ndimudzorere zvinhu zvake zvakanetsa, hazvina kuzomira zvakadaro. Pakatanga kuita machanges ndofunga zvanga zvakutaurika kusvika wazosvika pakuzorambana kudai, so hazvina kuzofamba zvakanaka zvokuti ndikwanise kumugadzira pfuma yake. Ndanga ndatomubvumira kuti ndiri kubhadhara pfuma yako yauri kutaura yacho kuti uri kuda kubhadhara. Ndofunga mambo ndo nyaya yacho iri. Orai zvakanaka kana achine uchokutaura. Pamusoro ichangani. Orai motaura ichizwa mani. Pamusoro ichangani. Ini nangu sekutora pana ndakaita nyama. Pane imwe point resilient. Pressure ya baba kusere kwe 14 years vagara sezvaitika. Pressure yavo nhasi yekuzoti vakuda mukosha kana pasina ngombe yatonya yekuramba. Pressure yavo iri kungonatsobva ndombunzwa zimbona papapisha ndombunzwa muda kuti mupindure yekuti chikunyanya kupushai kuti mubva mati zvina ndinyatso kubva ndati ndikuda mombe dzangu. Nekuti zvakatondirwa izvo zvandachokurimisa zvokutondinetsa. Kana mani hamuna chekuri saka kana mamuramba maanacho here ndinotsvaga neenderera kuziva kuti hakuna munhu achandiputsa. Unoziva kuti hapana munhu achandiputsa pamberi apo nekuti ari kutondiputsa. Ndamutsa wako kuti ndamutauriye project yo ku project yo gwewa zvofamba wakaidonedza ndiwa wakadonedza mari ndikazomutaura kuti project ingarewa vari tu iwo ndawakatora mari yacho iwawa wakataura kuti project yokudzakazii amai akati ndakuhora vakazodya mari yese takabatsirana kuzoidya. bvunzaiwo kana iye akashanda naye. taura izvenyama pamusoro imami mubvunzo wangu uri kuti baba ndikuona ngo wakutomera vanhu vari kuti vakambodya vari vaviri apa ndobva zvapera pazodyiwa nava vari muchete ndokandikuona dai vamwe ndinonza munzeu zvadzokora zvakati pahuku handiti vakairwa meguru nameni pakuzoti pamomba vanhu ndopavadya vega ndopandikuona kuti baba vanenge vari kutsamwaona apo ipapo, asi dai vakadya vese vakadzi vapasina namunhu. dai vakadzi vakadya vese vari vaviri vakadya vari vaviri vari kudya ega zvese. mapindurwa here
mapindirwa epi mune girini mapaona here muniki baba pabvunzwa uyo wokuti ko puresha yacho yekuti muzoona makati amai vanga vabvise iri kubva papi avazogudurura manje kuti ayoka dai mari yekutanga yakadyiwa yehuku vanhu vakadya vari 2 hapana dambudziko asi nhasi uno mari iyi yazodyiwa nemunhu 1 ndibva paita puresha saka pane puresha iri kubva somewhere yazoita kuti chi yazoita kuti imuti zvina ndokuti abvewo dai vakadya vari 2 mombe madhonza akanga ari 2 achidyiwa mari achidyiwa namai nenamai guru maita se vairamba vese pamusoro changame yes tichirima tapedza kurima takazotenga pickup yedu Nissan hardboard saka patakatenga vakasaurirana nehanzvadzi yangu mudiki kwandiri ndimakanika wakaitana tsano kana mashandisa mota mopota muchindiunzirawo tani yefeteresi mainini wangu asati zvavauya saka hanzvadzi yangu aiti kana akaunza tani yefetilizer yeye towana chekurimisa kumunda tichizoshandisawo mota yeye tichiendesa chibagi chedu kujembi tichidzoka akatakura mota ka2 akanoshanda achidzoka nechiningini yedu saka pakuzotengesa motokari akataura kuti pamari yavanga vataurirana ini ndandisina kutozvizi vakazongotaura kuti tsano vari kutakura mota tawirirana kuti vari nonotengesa vozondipa mari saka paakazonotengesa motokari iya semota yanga ichishandawo haina kuzobudisa mari yavaitarisira ndobva azovaunzira 2100 avaunzira 2100 vakazosangana nemuroora mutauni ambuya wavo ndo vakazonovapa mari iye anga ari ndakunyamapanda kubreakdown saka zvadaro mari zvayakauya kumba vakatongosvika vakatondibhipira mainini vanga vazoya pakauya mari vanga vatonditsamwira pamari iyoyo vakangonipa 300 zvikanzi ndo mari yako iyi imwe 300 mbva wapa mainini mbva washandisa imwe yese zvikanzi haundibvunze ndoishandisa inini zvandinoda handina kutaura zvabvapo pane umwe mukadzi anonzi Georgina kumba uku akangoya neHonda Fit vatora 13 bags dzechibage vaita zichanotengesa chibage chozouya nanhasi hapana sendi rakauya pabva izvozvo pane mukomana anonzi Paradza akahaya motokari waiti ahaya mota atora mota pamba akaenda nayo kuchinhoi kunotakura zvinhu zvake zvichiuya manga mune fiyo yangu bati paakadzoka hapana sendi randakapiwa ozoita vanonzi vachinogurei wakahaya zvakare motokari ndoda kutaura kuti izvo tazvidziwa ndo zvikuitwa asi nyaya ida tinayo padambo ndekuti vari kuti huya ndikurambe pamberi pedare nekuti ndakaparadza madhonza angu maviri ndichibhadharira chimbadzo chawakanga waita iwewe. Now pana achine mubvunzo isati asvika pakugumisa nyaya. Right, kana pasina ini ndiri kuona kuti tichivhara nyaya iyi ndiri kuona kuti apa mambo havangamubvunza divorce pakadai kana mbichana. Hakuna zvakadaro. Izvi ndo zvinoonekwa mumba chaizvo izvi. Mukurarama kwevanhu. Vanhu vachibatsirana. Maprojects manangana akaitwa mudzimba umu akafa achiurayiwa nemivarume imi. Amai variritira kubva mufodya umu. Ndakuita chakati choramba kubuda. Ndakuita chakati choramba kubuda. Vangana vakanzi takuramba. Ndo mafambiro anoita musha. Musha unotofamba nomutoyi iwoyo. Waedza chino chichiramba. Zvimwe zvichitobrokesa zvimwe zvidii. Asi haisi nzira kana kuti haisi mhaka yekuti munhu angave mudari chinoda kuramba nemhaka yekuti ndakaspenda madhonza angu maviri nemhaka yechimbadzo. Manga muchiritira mhuri yenyizvo. Kana munhu akanzi asungwa uko, mudzimai wenyu akasungwa, munorega kumubhadharira. Kana mwana akaenda uko akanoita mhosva yake uko ari mwana mudiki ari pasi pe18, haumubhadhariri wewe baba. Handiri kumubhadharira. Kaka uyu anga yamhosva yatarisana nezvaakanga achida kuedza kuita.
Saka imi baba manga mune mutoro kutobhadhira chii kuti mugadzirise mhuri yenyu iyi. Uyu part of your family and makanga muchitofanira kuti mutozviita izvozvo. Saka dare rino iri ini samambo handisi kuindoza nyaya yerequest yenyu yekuti uya ndikurambire mudare nemhaka yemadhodza maviri full stop. Nda munogarisana zvakanaka. Makatoita chinhu chakanaka kupipirira mudzimai wenyu kuti asashungurudzwa. Pamwe chete makutotanga kusimuka zvakare. Musasarudze pakati pemadzimai pachipare. Musateerere divi rimwe chete. Fambisai chipare chete zvakanaka. Makadzi vese vari vaviri vadei zvakafanana. Musateerere divi rimwe chete. Kutadza nekwemunhu wese. Mumwe anogona, mumwe anoita sei? Mumwe anotadza. Kana makaenda munda chaimo makati ready go pakuva pamuzera yekusakura, pamwe amai nini vanogona kumhanya kwazvo, kana mai gona kumhanya kwazvo mukachisarira mashure. Ungati here mhosva iyoyo? Matarenda anoita sei? Anosiyana. Zvakanaka. Tapedza.